Jehovah teze mtumwanira kumsoro kulenga ndiro kumbira simbira baba ndino kumbira birinera uyai baba failo sense ya guides motion ratize kuronyi baba ndino kumbira birinera mapipi edenga baba ndino kumbira simbira baba ndino kumbira zambuko mambo uyai baba makanda kama potezi kabrona ndino kumbira simbira baba ndino kumbira birinera bana vano chema vano kumbira simbira vano kumbira birinera baba. Yes. Uyai baba makanaka mambotezi gabrona ndinokumbira simbari baba ndinokumbira kwera kwedenga baba ratidza kurwa baba ndinokumbira mbiri inera mbari mejirita provider jumanda burumwa rasinganya simwaro kumusoro kudenga ratidza uchere unera baba ndinokumbira mbiri uyai baba sama pipi okumusoro kudenga baba tinosara tokumbira mapera kuzoba uyai baba makanaka mambotezi gabrona. Yes, final sense guided motion. Uyai baba makanaka mambotezi gabrona. Yes. Yes. Jehovah tezi mtumanera kumusoro kudenga ida yemesia ndinokumbira simba baba ndinokumbira zikitiro mambo vana vane chema vanokumbira chokwadi mukati mematare baba ndizwei baba semundizoka munoita mazuva ose ndinokumbira simba baba ndinokumbira ndirudera. Yes, ingade kunesa pati muno. Yes. Yes, nditaurire ndipupai chokwadi vana vari kukumbira zambuko. Yes, mukwasha uri baba kwasha uri baba apa baingeo kisebile au mapatia katungani baba wari baba hapo ndizo zakanaka baba ndiloti taure nini na ingadaye kutiunganiza kuchimisa kutunganiza kuti tungane tese takadai ingawa nhau yechinhu chemusiri kuzivisa kuti chinhu chakaita sei chingawapfupwa kana kuti ngozi chingadai kunongedzerwa ndoti murandakadzi weningadai kunongedzera ndichiti mai wenyu nyakukuberekai baba kangani muchisiya mhuri yenyu muchitogara mumusha mwamai wenyu kugara kana 3 masi 2 masi kusina kuuya kumusha ukazonyadwa gongoro kwetu ndida kungogara ndichisiya mukati ndizo zvete
asi anoendere chibogare kwete zvokuenda kuona mai kubandotorowa kumbokangana kuti kumashure gore baba inoenda muchiramba zviri muchigare gore zvakanaka handina kunge ndiri kwamai banda handiri kupindura kubasa mai wenyu vari kutaura chokwadi mai wenyu zvakanaka zvakanaka nhau iripo ngeyekuti mwana ari kushungurudzika mukwasha wenyu ari kutambudzika kangani chinhu chichibuda pamwana chichipromisa chichitaura izvoni kuti aiwa kwemunosvika muda kuzvara mwana wechitatu ndira kuzviona zvakataurika here baba mukwambori pa zvakataurika here baba mhiko iri kupikirirwa mukadzi wenyu anozinyasha kunyepa here mwana wako atairwa ndizvo here baba haasi mwana wenyu oho ndiri kunyepa ndiri kurota zvendinobhuya zvizvo sori badoko asi kanotaura zvinorwadza chokwadi chinobva kuna mambo jesu kumusoro kudenga nhau iripo baba mai wenyu vanonyakukuberekai vanoziva nhau inonesa yavanotora uchisa pamwana wenyuwo makabereka nemi wacho hamuna chemunotaura kumusha kwenyu mai vanyakuti zvionai baba zviri kudai musimudzi musoro mai wenyu pane zvavakwakuitai mukadai baba tinganamata tikadini tikadini tienda kumasoro tienda kumasoro nhau iripo pane kuitwa kwakaitwa ingavapfungwa yaakutambudza yakutorwa chigadzikwa pamurandasikana uyu pamwana wenyu yaakunetsa naizvozvi kuti havafanirwi kupinda mumusha nekuti chinhu ichi chinozinzvoni ndiye waifanirwa ari murume wake asingazowanikwi oita mukadzi wogari makamuchizwa kwadi inobva kupi hatina kumboita handimi makaita siti mai kuna mai vachikuchitaura yekuti ndeipi nokuti vana sekuru vachauya varidziva maiva vari chinyadzai kutsanangura kuti ndiani akaurawa namai vachitaurai kuti tichanodaidza vana sekuru vacho chibva mataura kuti mai ava vane pfungwa yavakaisa apa yakakati munhu akafa akafa mambo wasiyire mbuya wacho mbuya zvandinoenda kunovaona indava yekuti vanorwara nechikonzero chii kurwara nekuti vanorwara vakuru baba mukaromba kana kudini mhuri yenyu munoitaurira here chokwadi kuti ndakaromba kana kuti munoramba ndinototaura muchipedza nyaya yenyu yamatanga saka sei muri kurwira mai kuti havana kuzviita hatina kumboinzwa mabvunzwa kuti makamboinzwa here hatina saka hamuna kumboinzwa asi chokwadi ndo semuri kutsvaka ndo chakubuda pachena ndio nyaya iripo hapana chetinonetsekera tichiunganira asi chokwadi ndicho ichi ndo chemaitsvaga ndo cheda kupai hapana chimwe chinodarika apa saka imimi munokwanisa here kuti tikanodaidza vana sekuru ava muchanongedza ngozi yakaitwa namai vangu yavari kuisa pamwana wangu zvinoonekwa musi wacho mai vagarapo asi munokwanisa here tikadaidza vana sekuru anokwanisa kani ndo basa rake akatokwanise dzinodarika yenyu hapana nyaya pauyu unotoite zvinodarikaapataziya sei kuti kune icho neicho mai vacho vasikuru ndinogara kumusha ikoko here avasiri kure dai pane mota inogona kuti unovatora izvozvi vari pamutamanenga vaende kunhamo kana kuti kana pane muchovha kuti unovatora plus mai avachitouya vanenge vakuuya nana sekuru njodzi yavo hakuna protocol kuti munotora kuti hatingatori vasina kuziviswa nasekuru ndo vanenge vari vadzivi nyaya ndekwatunguruka iyo inyaya yekwenyu haisi nyaya yachiremba handima ivamba yekuti zvita nditi ndoda kotora ana sekuru kana kudii chamuri kutaura pano sina baba vari pano right akoma pamusoro aipatara kuchimirai baba vachimira nekuti baba vatinavo varipo right chimirai ndikuudzei muridzi wemusha chimirai tichikuudzai uzimira uramba isusu ngatidai
Musauya nemitemo zvamusingazivi munoramba hatisati hakuna kuita varizive mushandi aripo vachazopuwa way forward hamutaurisi kuda kuvhara munongoti mwii chamunototi hatizivi tichasatambochizwa badzi zvatopera dorondogezi ipapo dzimwe zvacho zvinozorifewa kuaridzive musha handiti zvine process yazvo because amwe mazoita akuzwa kubuda anogona kunge arika kuzointimidate munhu uri kutaura wega wakorera akati kuti ninu munodini noteerera ndimwa zvikumbira ndo zvinoitwa zvada uyapamberi this time mapurisa kana akutaura ngabuda hakuti vanoripa yangu ndapedza ndotsanangudzo ndikadai kukupa pane zvomwachifambira zvomwachemera zvomwakumbira ichi ndo chokwadi chiripo pamusoro mama ndosaka ndati hatingadi kuti zviriko kana kuti hazviko nekuti hatizvizivi hatisati takambozviva ndosaka ndati kuti mai acho aripo padhuze kuti nyaya iclarifayiwe kana panewe kwatumburuko vanogona kutomirira sababa vekwatumburuko nyaya yoita sei yototaurwa iite sei ipere once and for all chitaura varidzi vayo zvomandikumbira nezvomakuti ndite tichiri pamwe chete endokumbira wangu ndizvo here kune mupurisa wesabu zvindakumbirwa ndiyo kugarira pano neizvi ndakumbira kubvunza chinhu ichi chingave chinhu chakaita sei mweya wemunhu uri kufamba here ingozi here kana kuti chii chaicho avandipomba iwo chiko iwo chii iwe satapu wasitaura nani ngotundebvu satapu ndamba kuti futi satapu munomuzoya uchida kuita zvekuda kutinetsa munomiwo wazwaka ndiwo nemwana uri unetseka hatina ana arimwe tunotobatsira iwo bhozi yare failure torudo kukwidza voice munomuchini satapu satapu munoteera zvekutaurwa kana muchitonga kudzimba kwenyuka munomapana musauri wenyu uri pana baba munomundindi rutonga munomu munhu wese uri kutaura futi munomu ndisina kuti taurai urumva wabuda ndaifunga kuti ivo vatokumbira kuti taitova nachiremba tu dai vari kuti toda kuona dzakafanana naye ndo zvaifanira ifamba nestage utatomisa vanhu tu watokumbira saka stage yenyu kaungatiremaita ndandafana chaichafamba apana nababa vachada kubvunza umubvunza tichida kuti tinzwise tese semhuri kuti zvinhu zvakamira sei chii chiri kuitika tichazwisisa nyaya mwapedza kuenda dare rechipiri mozwazve nhoroondo mozozwisisa kuti moisoroha sei handizvopi mwaziva kuti chokwadi ngechipi pamusoro imama ndofunga ndataura kuti mai vari pamutambanyengo ndikatobvunza kana pane vekwatumburwa vari muno vanogona kubatsira kuti vamirire mai sababa vavo nyaya ibva yataurwa rongai nai zvakanaka imimi kutaura kwandinoita ndosibeno ndamuti mai vacho varipi zvinhu zvavo muone kuti zvinhu zvavo kana muchizoramba kuti hakuna kana kwazoite chiremba anoende kuzvitorwe zviiswa apa mwana ararame zvinoyevedza zvinofamba zvavanoshandisa Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira Rajibondora tete. Jamani, sati ngaphi unokonfuse munhu because munhu anenge aine zvinhu zvake
andaudzwa kuti kuda kutoisawo zvinhu zvako unoataura kuti imaiki inobatsira kuti vanenge vachitaura vari kutaura voice racho zvirekodheke zvinhu zvinachida kuzooneka. Izvi zvinhu izvi zvinobatsira pakuti ini munotozikanwa vamwanhu vanenge kuti takakuonai muchibatsira maakutomaketeka. Imiwo vamwanhu tiri kutoita dare muno richange richionekwawo nevamwe vanhu vane matambudziko nyasha ataurawo kuti tinomamwe vanhu vanoita tinotozoonawo mumasocial media mayoutube. Saka tauye ndizvo zvinhu zvacho izvo zvimwe munhu achati mbuya vakakubatsirai vaya tipewo nhamba dzanyu dzavo vanenge vakuonai basa remunei matodini maita mabaona. Handi zvokuti bai zvinoda kuzotorwa kotengeswa kana kutomaketa nzvimbo kuti vanhu vazive kuti matambudziko etinawo etinofunga kuti haaperi kune kwaanodini kwaanopera. Okay, saka ngaticho musatore mavidhiyo kunze kwaya chete amwe yese dzimai mapurisa make sure aitoona palatori nawo musatori mafoni check ngaatopinde muhomwe kunze kwevakomidia inenge yaapply yakabvumirwa ndoanetsamba dzacho dzekuti akazobvunzwa kuti mapikicha atore nelicense dzekutora mapikicha tova taitora wacho etati ndo vanotora chete amwesake Sitari baba mwanakomana mwe mchana mutungamiri kwa kwenda upenishe. Watu ndio passport garaje na mchana wa tsina maskati. Nekuti mimi Jesu ndine murati ndio muchengeti ndine mudetseri. Bonoera zvakawanzika pasipeni kana kuti Jesu tirarana. Sangara ndinodetseri baba. Tinongoisai pakati pekurarama. Kutaura kwakanaka Jesu kutaura kune rudo kuganura hondo mukati memarudzi nemasimba nokusenga pera. Amen. Pamusoro vana baba vangu ndinofamba nevanotaura nekuti ndinofamba nevanodaira. Amen. Aiwa ndichida kuti kudaiwa tikutiitire zvakanaka. Jesu makanaka murwi muchengeti murerusi pakati pegondero upenyu. Mwanakomana waMwari tinokudanai pakati perunzire. Baba ite kudai makuru mutsitaire makuru. Ndinongokumbira rudo rwenyu pasi penyika tenzi. Murapi muchengeti nerudziri memunhu. State Jerusalem kudenga kune tsitsi. Oraiti kudenga kwachema zvakanya pamusoro perudzi rwenyu vana baba. Kudenga kwachema pamusoro pemwanasikana. Mwanasikana wachema pakati penyu vabereki. Kuburikidza nekutadza kurarama zvakanaka mukati meupenyu hwake. Hondo dzasimuka nekusimuka zvakanya pakati peropa rake. Panguva yandonyarara pandombo yekuti muchidino muchidaira. Kudenga kwakanaka kudenga kune tsitsi. Hebia Sprite Gabrona State. Mweya muchene wedenga tinokudanai Arwan. Herisha mununuri Sprite. Jumanda State Gabrona. Hebia muri mwana wakanaka tenzi. Kudenga kwaita masoko vana baba. Iyi ndinofamba mumba mwendinofamba ndinotsvaira. Anditika. Ndinodini? Ndinotsvaira. Jesu makanaka Sprite. Kutangoita ngekuti kutika vasina mota ndivabudisa mu ground. Ndosara newe ndodini? Newe ndinoda. Hebia Sprite. Herija State Gabrona. Herisha. Ana baba musati masimuka ndotana wapinda mukati merudzi rwekwedu. Ndozokusimudzai zvangu. Anditi? Ndopinda mukati merudzi rwekwedu ndokusimudzai zvangu. Ndopinda pakati pedziko rekwedu. Kudenga kwaita masoko mukati merudzi vana baba. Ndapinda mukati medzinza rekwedu. Kudenga kwachema zvakanyanya. Zvikazi ndi baba wekudenga. Ndapuwa kumashure kumadzibaba ekwenyu vana baba vangu. Mukati memusha wekwenyu. Makanga muine nguva yekugadzikwa pashi kuti achinguva yechivanhu.
Happy as right. Elisha state Gabrona. Head state. Asikudenga kunoti. Chini zvakaenda navana baba vakaenda nhasi azvichadini? Azvichaitwa. Jesu muri murapi, Jesu muri muchengeti. Mudodziri murerisi murwiri. Kudenga kuti mukati memusha wekwenyu. Ndapuwa baba vekudenga vati. Pane mweya unonetsa mukati medzinza rekwenyu. Mweya uyu hauna kutanga nhasi, mweya wakatanga madzibaba enyu achipo. Happy as right. Aroni state achimanga. Kudenga kune kudenga kune tsitsi. Mwari wenyasha tinokudana ishe. Mwari wakanaka. Asi kudenga kunoti panguva yai makagara kudai haisiyopi nhaurwa yachakuisai pano. Nhaurwa yakuisai nhaurwa pamusoro pemwanasikana. Watongwa nemhepo yechirume. Happy estate. Jumanda. Baba musandisungirawo zvemaoko. Ndiparadzirewo maoko zvakaita amai. Jerusalema kudenga kunotsitsi. Aroni sprite. Mwanasikana dzikaugara pasi. Happy estate akabro. Herisha kudenga kunengoni. Herija. Baba imwana dzikaimgare pasi. Happy estate. Mikaeli. Kudenga kunetsitsi kudenga kunero. Kudenga kuita masoko. Baba mwanange wenwe. Herisha kudenga kunetsitsi. Kudenga kwati baba. Ndapiwa mwana wenyu mhiko iyi haina kupuwa mukati memhatso. Mhiko yakapuwa mwana achiri mwana mucheche. Mhiko yechirume kuti murume wako ukura naye ukurama naye uyu. Happy estate. Mai mwana ari. Jerusalema. Sprite Aroni. Happy ni tandino kudana itenzi. Happy. Baba Fry makwe. Herisha mwari baba makanana. Sprite chumanda. Happy. Baba wari baba. Ya. Ndina bamliki. Andi baba. Baba ndime baba. Baba bika ndime baba. Happy as right. Aroni state. Kudenga kuita masoko. Pakati perudzi rwekwenyu. Rudzi rwekwenyu mune nguva yekubatana zvakanyanya. Moita nguva yekuti mazvake. Sprite Aroni. Asi kudenga kunochema. Vana baba regai zvenyu kukombana pachenyu kuti muroenge uyu. Regai munongegara pachenyu mwiti muroenge uyu. Muri kuzwa? Jesu makanaka Sprite. Tikachema kudenga pamusoro pemwanasikana. Baba kudenga waenda chiro pamusoro pababa. Happy. Ndambira ndakudura mvutse kubva kwamuna baba kuchiro chinoreva kuti chi. Andifambire gando famba nevape. Tinozizwa chiro chinoreva kuti chi. Azani vaita chibereko pamusoro pababa asina kuzoenda mberi mahwamirira. Ndambira mvutse kubva kwamuna. Ekuti ndimwe baba. Muna baba anditi. Jesu makanaka Sprite. Happy estate Gabrona. Herisha batale baba madzaba sorry. Ndikubatala chimba madzaba bangu sorry. Atakule mwanangu. Uyu. Happy as Sprite Aroni state chumanda kudenga. Baba kudenga tinokudana ishe. Muri mwana wakanaka. Chakanaka Aroni. Herisha murapi, herisha muchengeti. Mududziri wekudenga. Happy. Mwana wao. Ndio baba. Ndio baba kabari mwana huyu. Baba ndima kabari mwana huyu. Kudenga kwachema zvakanya baba pakati pemaoko edu. Baba tabvunza kudenga maoko enyu ana andijekera. Baba maoko enyu ana kuchena pakati pemwanasikana. Pamusoro pemhepo yechirume inobata pamusoro pake. Happy as Sprite. Mwanakomana wangu. Jesu
Mambo Jesu. Kudenga kwenda masoko. Ora. Ngondika omukana ndibotaurana. Kudenga kwenda masoko mungashandika nechii chiri kuitika. Kudenga kwachema pamusoro pemhepo iri pamari pemwanasikana. Mazwa. Mai avo vatumwa nemweya muchene pamusoro pavo, pamusoro pababa. Mazwa. Asi kudenga kunoti chiri kudiwa pamusoro penyu madzimai. Mai, ndikutaura lero. Chiudiwa pamusoro muri ani amai. Auntie. Alright. Jesu makana ka Sprite, Aroni ka God. Madzimai tinotoro mukana. Ndofamba nevanhu vangu. Chibondoro mukana madzimai, ndofamba nevanhu vangu. Every Sprite, Aroni State. Jumanda. Aroni. Ndimwa wakana. Ndesha ukudeni. Sprite, Aroni ka God. Shakanaka tele siko masebo. Alright, mambo rekane dzokere kwemori. Alright. Mati zvaitika pari. Zvinoshamisika ndinga. Anoshamisa vanhu vazhinji. Asi zviri kone zvekudai. Mutauro wetinotaura pane amwe anodini? Anouzwa. Mazwa. Zvakafanira kuti katika ndi mandero mukati ndero mandero adini? Anochiswa. Saka mutauro ndiri kutaura apo mayo awo zviri pazvozwe mutauro ndiri kudini? Ndiri kutaura. Ndo zvadzoka zvichekutenda kuti ganhure dini iri pane mwana zvachifambe zvakadini zvakanaka. Mazwa. Asi kudenga kuita masoko. Pamupeka kuita masoko pamusoro paatete. Mazwa. Ndofuwa mashango kuti mwasumisa sei mama manga muri kunongedzwa apa ndira. Kudenga kunoti amai. Mazwa. Vapenyu vechifamba vamai vada kubata ikuzodzerai mafuta enguruwe musambobvira makadini. Makada. Mazwa. Kuda kukupai dambudziko remusina madzimai pamusoro pemwanasikana. Mapazvisa. Jesu makanaka Sprite. Aroni kabrona murambe Aroni muchengete. Madzimai musati kuzama kubuda. Zvipira zvatiri kuchechi. Tenzi munoshamisa tenzi munoera. Kudenga kwakanaka kudenga kwemuroni. Herisha Sprite. Happy Nita muri mwari wakanaka tenzi kudenga kudengo. Kudenga kunoti mwana uyo ari mukati memhatso nguva yekurara yake bonde rake rinonetsa nemurume wake. Happy Sprite. Aroni State Gabroni. Herisha. Asi kudenga kunoti nguva zhinji arega unotorara kuzokutopedza kwengwa kupedza kwenotashona endo muri kuiswa. Happy State kutopedza kupedza kuatana kuita kwengwa unopedza ari chini arega. Asi panguva yekuti baba kudai hauye murume hadini hana kubudikidza kuti mhepo yechirume inotonga zvakanya pakati peropa rake kuti uyu mukadzi wangu haafani kunyenga neumwe chini. Jesu makanaka State. Aroni tenzi. Kudenga kunengoni. Abrahama munoera munoshamisa. Baba kudenga wenda masoko.
Zvikazi pamusoro pababa. Baba haana kuuraya munhu. Regani kuona baba haana kuuraya chinhu. Haana kuuraya munhu. Muri kuzwa ere mukati merudzi? Haana kuuraya munhu. Jesu makanaka Sprite. Aroni state akabrona. Asi mukati menyika ino mwane zvakawanda. Machizwa. Mune zvikwambo zvararama mukati menyika ino. Vamwe tinozvitora ngekuda ukuru mukati memakereke. Kana kuda kubatsiridza mukati memakereke. Kana kuda kubatsiridza mukati meupenyu. Jesu kudenga makanaka Sprite. Arona. Kudenga kune tsitsi, kudenga kune ngoma. Arona chase. Muri mwari wakanaka, muri mwari wakanaka. Jesu chirikudana ishi wanga. Nekuti munoera, nekuti munoshamisa. Zvakanaka Arona. Zambuko rinodiwa pana baba. Zambuko rinodiwa pane mwana. Inyaya yekuti baba vanodzorera zvavakatora kuti azvibatsiridze. Uremu tinongohudawo pese petinofa. Ndatenda hangu. Utonga mudare namambo. Munomubvunza ere madzibaba angu? Madzibaba angu munomubvunza ere apo? Jesu Sprite. Aroni Cabrona State. Herisha kudenga kune ngoni. Happy Nita State mukati menu. Muri mucheni. Happy Nita. Aroni Sprite baba tena nifumbo. Ndokumira pakati penu. Sibede cheni. Jesu. Msaburi mukati wa ndoda. Herisha kudenga Sprite. Happy Nita State Cabrona. Mwari baba munoera, mwari baba munoshamisa. Vana baba mukati merudzi wemedambudziko. Andibvunza ngati ndino right. Anaba mukati medzokwe medambudziko. Mazwa. Ndekuti rei baba. Mukati mushame medambudziko ndekupomerana kudai. Vana baba munopomerana mukati medzinzare kwenu. Ha? Jesu masymbols. Aroni Sprite Cabrona. Herisha State Aroni. Happy State. Baba vane chimbo yangu. Jesu tiitire utsitsi. Mwari baba munoshamisa. Herisha munhu. Kudenga kwachi baba musoro pemurume uyu yakanyanya. Muri kuzwa? Kudenga kwachi baba musoro pemurume uyu. Happy State. Baba kudenga vanoti. Baba mukati merudzi rwepenyu. Shaita zvigumo zvakadai. Muzona. Kana zvigumo zvakadai pazvinokunongedza mukati memusha wepenyu. Sei chikupemera mhosva dzemusingazi mukati memusha baba. Happy. Herisha. Happy Nita State Aroni. Herisha. Makanaka tenzi. Aroni. Tenzi makanaka Sprite. Mambo nzoke pamuri mukati memusha mukati pakati perudzi rawo baba ya mukati medzinza rawo. Ari kunongedzwa mazwani. Zvinozi mukati memusha akagamba asi ochakagamba. Happy. Yes. Herisha. Ndatenda Sprite singai madzibaba bangu. Happy kana chimbo yangu. Herisha. Makanaka tenzi. Baba angu bvunzai futi. Taida kufahamu. Ondine batatu kubvunza kufana baba. Alright. Toti zvedu uyu zvaakakamba ndezvake iye. Hazisi kukanganisa mumhuri handiti. Jesu makanaka. Aroni Sprite. Jumanda State Cabrona. Happy. Wandi wasaba baba yimi apa. Alright. Jesu muri mucheni. Makanaka Aroni Sprite. Ndati mukati memusha wekwenu. Manga mine chanhu chimo chaibikirwa doro. Chanhu chine hasa chabikirwa doro. Handika baba. Jesu makanaka Sprite. Zvimbo zvamayaka zvakaende. Ibe baba munini yakaende. Mukati memusha wekwenu. Happy Sprite. Ibe baba munini yakaende mukati memusha wekwenu. Ibe baba munini chimwe mukati memusha wekwenu. Happy State Aroni. Herisha makanaka tenzi. Huyai baba. Kudenga kunengo. Baba kudenga wenda masoko mukati baba tutawane mwete mandibvunze izvi. Baba kudenga wenda masoko mukati medzinza rakwe. Pamusoro peibe baba munini yakanga mukati merudzi rwekwenu. Mazwa. Jesu makanaka Sprite. Awa ndi baba munini yanditika. Mulina wa baba. Ndio baba yanditika. Asi kudenga kunoti. Imba ya baba munini yakanga iri mukati meimba ya baba munini. Asi nhasi haichadini. Haichagadzirwa kusina. Happy Sprite. State Jumani. Muri mwari wakanaka. Kudenga kuita masoko. Imimi mukati merudzi rwekwenu. Ibe munini yakusvika pakutonga ekuite vana vanyu. Head State. Jumanda. Muri bazwa ere mama. Pamusoro pemhuri. Jesu muri mwari wakanaka Sprite.
Aroni state Aroni tenzi. Happy andinokudana isho masimbozi. Asi pacheni makagara vana mukati memusha wekwenu. Chanetsa munochamuiti mukuru wasala yendo kushashe kudira. Baba mudiri ndiro beni. Baba mudiri ndiro beni. Chumana. Muri mari wakanaka. Herisha tinokudana. Chakanaka tenzi. Munobvunzira baba. Mirai baba. Jeso makanaka. Sprite Aroni kabrona. Muri mari wakanaka. Tenzi wekudenga Sprite kabrona. Herisha. Kudenga kuenda masoko. Ndikuona nawo bechukuru ari muno. Atika. Kudenga kuenda masoko. Kana vana mukabarwa muri mhatsi yababa munini. Atika. Babenyu ndakanga mhatsi yababa munini moswa. Mubarwa munini. Jeso makana. Lero ndibvunzirwa nawo bechukuru ari muno. Jeso masimbozi. Zvakanaka Sprite. Imba iyi ikazoparara. Inonge yakushupa mukati mwenyu. Hamuchega zvakadini? Zvakanaka. Zvakude kwemuri kuti imba iyi inomisikidzwa zvere chimwe chekuyakisa kana kuti motoiramba zvachose mukati memusha kwenyu. Ndibvunzire madzibaba awo kuti imba yababa mwenyu inozwina. Asharuka tibatsireyo muri muno mudani. Asharuka wakawanda muno. Asharuka dairayo. Right, imba yababa munini kai hama yenyu yakafa isina kurora. Unochiti ndinode mukadzi ngoti mwamuna wakagara chindode mukadzi. Munochidai munotsvage mwana sikana ndozvaitwa. Handiti kana unokanisa zvinhu zvenyoro mukadzi unoye mumusha. Mukadzi yeye munochimutsvagire bhuru mwamuna uri mumusha. Unondoberekesa anacho handi yake. Paanoroorwa nekuti asi anoryira nechii chawo mari yawo imwe mwana baba hamudzibati ngezvawo zvinondoenda zvakadaro. Imba yababa munini iwo andorarama wakadaro ngevenyu asi zviro zvawo akuita anoryirana ega mukazvibata makubata imba. Unorya chichepo ndimai chete anoryewo mai ana baba kundoberekesa hamuna chemuzata. Jeso makanaka Sprite. Aroni kabrona. Zvakudiwa mukati merudzi rwekwenyu baba. Imba baba munini inoitirwa muna macho yourawa. Mazwa. Nekuti pazuva ranhasi baba kuti endei morore mwana uyo womunese mumba muchipinde mukono mari musingazoryi hamuzvibvumi. Happy state. Jumanda. Aroni. Muri mwari wakanaka. Gabrona. Mesaya. Tiitirewo tsitsi. Tiitirewo ngoni. Kudenga kwakanaka tenzi. Kudenga kune tsitsi. Aroni. Muri mwari wakanaka. Jesu. Abazvina matire pamusoro poupenyu hwenyu. Navata pamusoro poupenyu hwenyu. Mazwa. Pamusoro perudzi rwekwenyu. Kutaura pamusoro pesa renyu kuite kusho. Ma. Ndatenda hangu tenzi. Muchinobvunza madzibaba. Vana ndiudzo kuna baba. Baba munomubvunza here? Baba munomubvunza here? Ewa ndichadzoka kuno kwasha. Kwasha ndio kupendesa. Mukadzi wako. Ndio kupendesa ndio kubvunza kwa baba. Anti. Chirifona sei. Pashipia mai. Alright. Ndaripo ya mai masobvunza ngoti ndabva nepakawanda. Chazipeta kubatwa nepaganira. Jesu masimbosi Sprite. Ndiri kudzoke pandati. Maona madzimai apa apfugama akakunongedzai. Andika. Mazvona. Ndobva ndikujekesera imwewe wenyu maamai kuti musabatwa saka sei mai wewe chizondinongedza. Mapaswa. Jesu masimbosi. Zvakanaka. Nekuti kudenga kunoti amai mweya yakawanda mukati menyika ino. Muruzwa? Tinofamba makawanda. Imwe mweya inotadza kuona kana kuonesesa zvetinoita. Andika. Yoti mukati memusha wako wakadirwa. Wazwa? Asi zviri kuranadzi kumadzitete. Mazwa? Ndobva ndati amai regai kuzodzwa mafuta enguruve musakudini. Idibikira kuda kuchekesa. Imi. Ndiani alikuwa? Ndinokuona. Wanga chibirira. Mburi marudzi yana. Mburi marudzi. Shona mnezwa. Kuninga kwaita masoko amai. Ndikati.
ndati ndikudzorei mweya wenyu pamusoro pamadzimai ayo kugama ichinongedzei kuti apa muzwa ndikati amai kudenga kunoita masoko mwanasikana echifamba mukati mekufamba kwaanoita muzwa wainongedzerwa kuti dzoka kumumusha mwako matete akoda kusira mhepo yechirume muri kuzwa zvisizvo amai saka tegai kudzodzwa mafuta engure musina kurya madzitete amai muri murudzi amai Jesu makana. Baba unakatiti hata titika zikamuzvifambeka. Jesu makana kasipati. Happy New Year. Vakatoisa nyaya kwatiri kuna baba kuti isusu hatina dzimba. Nevakomana vacho vakaisawo ndosaka tauya tiri semuri kudai. Hazvisi ukwega nanatete vacho havasi mudzimba. Ndonyaya yasimudza musha wese kudai. Muri muchengeti. Ndipo paita masoko baba. Zvigadzigadzirise imbe baba munini. Imbe baba munini munhu wakarora. Ani musika mukadzi. Uri kupambara rega. Imbe sei imbe igari muzvinengana akadzi. Vamuna akafa asina kunyengana. Hey, makanaka mweya muchane wenega. Mabatsiro kwangu. Ndakumbira kuti muchitibatsira ipapo pane nyaya iyo nekuti ndo nyaya iyi iri kutoenda kuvana. Zvakanaka. Taura kuti yakatovhira kumadzita basi kutaura kwamadzita. Aroni tense. Saka ngaichibvira kumidzi. Zvinoitika baba vangu. Andi baba yenyu awo. Baba yenyu atori bazvara nhasi. Jesu makanaka spray. Kunda baba yenyu awo ati ndakuda kubatsirwa kuti imbe baonini parira mukati memusha wekwenyu. Mazwa. Kwete imimi mwana. Takushivakumbira varipo. Kwete imi baba. Hamuna murari chamakabarwa murimo. Vana tiri panapa takamirawo nevamwe vana vasikwa. Takushivakumbirawo. Baba, muchimudaro chekai bhuku. Teerera izvinotorwa haikona kubvunza mwana ungamuri mubhasi izwai taurirai baba iwa ndo azuzwa. Baba, ndadzoka pamuri. Pamusoro pemweya uri mukati memusha wekwenyu. Mweya wechibaba munini. Muruzwa. Muri yenyu yatema iyi kuti ana tete havasi mudzimba. Vanakomana venyu dzimba dzavo dziri kuparara. Toda kuti tiakirwe munamate kuti imba iyi iparare. Ndikati muromo unobve panzepa muromo pani. Baba imi mekoti mwana uyu ungati imba yebaba munini ngaiparare akabarirwe mukati meimba yebaba munini. Mazvinzwa here mudari? Imba yacho Anzi yakanga iripo. Mamusikaiziye here? akaendaona ngoma isoni kubhori mamusikaiziye. ibozwa kuteruze ngakaenda nemali idakanga ndisipo ngoma isoni redikson maiwa vasvika baba mkuru arikwabhutu ikazi maiye mwana ndei kaziye mkono uriapo mkono aiti chumusha rasai ipakadzidzisa pe mkono uya Aparudzi imba yapamunini. Handi yakambenge iripo here. Handi mamune imba yakairipo mushari yaizimba yapamunini. ndio zvichikura yakanaendaaiwatereiwe ndovakatoramba vachibata zvichi mbiri musha kuti ivo kuti vana vagare zvakanaka. Mikatura vagara zvakanaka. Imi mukati tokumbira muteuro wekuti imba ichiparadzwa zvayo isasaexista mhuri yenyu yamuinayo imimi. Zogadziriswa vana kugara zvakanaka zvekuboya rakatisiyanei nazvo izvo hazvina basa. Pamusoro ndinofunga baba kungete kusangonzwisisana chete. Mari iri kutaura baba kuti yakaenda nababa vangu inini nababa munini handitika haina kuzoona sekurandudzwa baba kuti idzi yakazokurwa kuzi tatogure kuti imba yanga iri kukonini kunoku hakusina yakandozi ngatirase mari iyi ngekuti kuno kune imba iriko asi haina kugadzirwa because kuno kwakagara kune imba uku kune imba. Saka zvaifanira kunge zvakaitwe protocol yakanaka kuti zvichidzidziswe kuti imba yakanga iri kuno yochitransferiwa pamutemo kuti iende kupi iende kudziko kwagutu. Ndio pasazwisana basi apa. Asi ana baba akanga atakure mare yaichizinga chitenge mukono wacho
unichizoiswa mumba imomo ariyo akati atichaiti 2 mari ngaidini ngaidhisitrewe aina kuzoitwe zvakanaka kuti ichidhisitrewe kuti sinzi yakanga yapirwa ndopavarutaura uyu apa chigumbi kuti imba yababa mwina iri kuda kuti baba mwina akafa asina mukadzi vari kuda mukadzi saka panenge ichirongwa patsika dzechivanhu vana mababa vadai vachikuda panoroorwe mukadzi unoroorwa aroorwa upuwe mukonu apuwa mukonu unondoitisana vana vaya vazvarwa ana baba varipo ivava havana chavanodya kune wauya uroora wakwashirana chii asi mai ndo vanenge vachidya muao dzeumai but taane mitemo yehurumende imweni yatanayo izvozvo yanga isiriko hazvichabvumidzwa izvozvozvo zvokuti munhu unorodzwa kuchikwambo kana kumweya wemunhu anga akafa mutemo iwoyo zvinosungisa saka ndopazokumbira uyu kuti hatina here zvatinogona kuti mutibatsire kuti zviitike kuti imba yababa mudiki iyoyo ine mhepo dzaakusvika nekuwana toti iradicatwe iitwe do away with iperi ava vakati zvinoita asi hazvikumbirwe neuri mwana mudiki zvinokumbirwa nababa saka pamuri imimi baba ndimi munogona kusumuka muchitaura kuti no imba yababa mudiki ine mweya iri unetsa naazukuru rangu ngaakuda kuti iparare ava mbuya vokubatsirai kuparadza imba asi vanogona kuzoita zvinhu izvozvo imi mavakumbira sababa kwete mwana uyu bavo ndopetiri ipapo ndopetakabira saka imimi sababa muri kuti kudii vana venyu vari kuchema mhuri yese vamwe wabva Harare vamwe kupi nyaya iri kunetsa ndeimba yababa munini umwe wenyu imimi akafa asina mukadzi haakuda mukadzi ndiye haakuuya kovhiringidza uyu nemukwasha wake asi zvinhu zvemunogona kugadzirisa imimi nekukumbira avo kuti mbuya dambudziko remba yamuning'ina wangu ndarizwa tikuda kuti imba yake isasaramba ichinetsa mhuriba iparare izorore ava vati vanogona kubatsirai kana mavakumbira sababa saka muri kuda kukumbira here sababa kuti vana vazorore muda kukumbira chikumbirai kumbira kuti mubatsirwe kudini kubatsirwa kudini kuti mba iparadzwe isakasenga mweya youbvobvisa vaziuya baba vaya vauya vari ivo chibaba regai ndidzoke pamuri baba anyatse kuzwa anatse kuzwa anozwa regai ndidzoke kwamuri baba nyaya yenyu ndaiswa handitika ehe ipapo ndichadzokepo regai ndimbofamba nemwanasikana nare ndagura ipo jesu makanaka sprite arone state agabona mweya mutsvene wedenga pakanaka mukwasha mukandigarirawo pachiyayo zvakanaka wadiuye pane mukadzi ubabo zvino zvapfira ipopa ndiwo vanhu acho dare rirese riri muno ndiwo vanhu acho atatu iyeyu mubasha mukadzi wake nababa ndiwo vanhu mai asudurutswa mai atitoani pakati mai haasuduriwa mai macheneswa muri mwana wevanhu toda baba nemwana nemukwasha anditi jesu makanaka mwanakomana wamwari elisha muchene muchengeti mudzi uyai baba wokudenga tinokudanai heavinita sprite karwa elisha makanaka tenzi jesu tiitire nyasha pasi penyika ino tonikurama baba muri muchengeti muri murwiri mesaya munochengeta munogona happy sprite pamusoro emangu wanga yandimwa ndipani jesu anandimwa ndini mandipa happy state arona muri mwari wakanaka tenzi mambo tikabase moto unobve ino nounobve ino ukasana pakati apodi mudzimu tikabase moto unobve ino nounobve usangani pakati apo unodina unokura uko nounobve ukaenda unokura ndika
Jesu makanaka isho masimbozi. Baba wangu kudenga kwachema zvakanyanya pakati pemusha wekwenu. Baba kudenga kwachema katatu pakati pemusha wekwenu. Zvikazi nemweya mutsvene baba kwenyiyo zviriyowo. Head is bright. Baba kwenyu zvidiniwo zviriyo. Zvini kuti mabvuri anororana. Mazogara zvamabvuri adini. Anodanana. Happiness is bright. Herisha state chumanda. Muri mwari wakanaka, muri mwari wakanaka. Baba kudenga kwachema pamusoro pezita renyu. Zvikazi baba. Kudenga kwakuchemerai pakati poupenyu hwenyu. Imba yenyu baba iri kunetsa zvakanyanya. Kwenyu baba kune zviriyo. Mwazvizwa. Ndakuonai baba pakati pezita renyu. Pakati pezita renyu paita question mark pamusoro peimba. Mwazwa. Baba nechekumashure uku hakusi kutanga kuzva nhaurwa iyi. Manga makati kwamhiwa kuti hamufani kuti mugare mumhatso nemukadzi mimi. Ndakakuendesana madam mudai. Head state chumanda. Baba ndikapinda pakati peimba yenyu yemukati. Imba yenyu yemukati mundiregera na babangu. Mukapinda pakati peimba yenyu yemukati. Mamude kusangana panguva yatinosangana yani baba ndazvifakisheni. Wadaira. Herisha. Shakanaka tenzi. Muri mwari wakanaka. Frame wako nyi baba. Ndipe zitare. Trust. Ambirepi. Hebia. Jumanda. State Aaron. Muri mwari wakanaka. Muri murapi muri muchengeti. Muri mududziri Jesu. Zirai vana venyu pasi penyika ino. Jerusalema kudenga kune ngoma. Aroni chengetai muranda wenyu tenzi. Shakanaka spraiti kakona. Kudenga kuita masoko baba. Ndapinda mukati memusha wekwenyu. Pari kundiretsa baba wangu. Kundohamba sei ndipo. Tukuzwa. Pari kundiretsa baba. Kuti nzira ende kuda ndiyo ngepari kundiona kubude kuseri kwendiri kuda. Jerusalema muri mutsvene, Jerusalema muri muranda. Uyai tenzi. Kudenga kochema baba. Panguva yamakasvika pakutaudzana mukati memusha wekwenyu baba. Pakapikirwana mhiko kudai. Jesu munoshamisa. Shakanaka. Musazovhure uchi kubure mukoko kuti musina tsatsi. Munopere kudini? Mazwa baba. Munodini? Munorumwanjika. Jesu munoshamisa. Shakanaka Aroni. Baba itirwai munamato. Pamusoro peimba yenyu mukati kuti izvo zvifambi zvakadini? Shakanaka. Zvakawanda munoziva kuti box pangu. Mazwa. Dziberi dzese watotaurirwa wazviziva but Matauri washaiko kuti vanozidziwa nekuti zvazojeka kuti mhepo iriko kwake because wainditukira chiti yekwenyu ihombe yekwangu yachoenda kuti nyasa kujekeswawo majekeserwo azoitwa yekwacho ijekeswawo yekwake yataurwa zvoizmberi kuende kodzimwe fokorifta yekwake uyu wakazauroriwa saka akaende kudzimwe fokorifta vache ndoyouri kudayo isikukuda ndo mhepo yake wazvinei nani newewe iwo une zvakowo manje zvazvo zvina babari baba ako ndozvoruti urudo kuti baba abvume munomu azikuti baba acho atiti vataipedza munokwizwa kuti baba anozoramba ndizokwamuri zvandiri kuti pano usina nzeve dzekuzwa ya pano uri kuda kuturikirwa ere kuti pai hai Jesu makanaka spraiti ndibvunzei madzimai ndekutosimudza anhu akagara pai inini ndaya ndine mubvunzo panhau yemwana uyu kuti nhau iri kunetse paari pane pandati sare zvishoma zvinoda kuti zvinasepetoti mupazwisisi kuti nhau iri kunetse pane mwana uyu inhau yamwataura yababaya here kana kuti inhau yechii chacho handizonasopajekirwa ndoda kuti munase kujekesa ane chipambo here babaya akaromba here zvakadini mbuya
munozwa shona Shona ndinoizwa ndosaka munomuka hatichizwai hatitsananguri ungati ronyora novhio kana bhuku reri kana kuburitsa vhidhio kana script zvinhu zvacho zvichitaurika zvinhu zvemweya zvekusvikirwa munotaurirwa zvinhu muchitoda kuita munhu anonzwa ende akatojaira kufambira nyaya idzodzo achinzwa hatina panguva yekuti munoda kutsanangudzirwa zvimuri kuda zvacho izvozvo munototi zvamanzwa imi ndii munototsanangura mega ataura ava uyu une mhepo yekumusha kwake mhepo yake inonyanya kuuya pakuti akanga udourara uyu unorambidzwa uyu une zvakewo zvokuti asarara nemurume zvakaiswa nababa acho araba murume wenyu ndo zvemusidozwa ndo nyaya kuti unoroya ndiye wakaroye mwana wedu muruzwa hatitoda kutenderera bamuroyi uyu wakaroya mwana kuti asaroorwa ba ngenyaya yezviro zvake iye unoziva maitiro akazviita uyo wakaroyiwawo futi kumusha kwakewo kuti asanyenga ba saka izvi zvamusunyenga nwabomba macho imomo ngoti wakaroya kuti asanyenga nezvokuita kwake uyu kwaroyiwa kuti usanyengwa because baba acho ane chikwambowo chakafa tisina murume zviri kunetsa zvavuya utsvetapa its so simple hapana chinode kutsanangurwa plus chimwe changamire munhu unonyanya kubvunze nyaya dzakadai muridziwa pinde mwezviri imimi munobvunza henyu asi mune pemunogumira muri maye kazhinji munhu anonyanya kubvunza ngaari mukati mwayo akanyarara munhuka watodini wanyara ataura kuti haana kuuraya munhu bamurume wenyu asi mukufamba mumabasa amwe anhu adotyiwo chechi amwe anhu adotyiwo bhasi amwe anhu adotyiwo achitofamba netsoka motika dzotomunzenga ndo turotoro rwaakabata-bata ndo zvimwe zvezviruvhiringisa ndo zvaakuenda kuisa pamwana mune mubvunzo here mune mubvunzo here hatinoda kupedza nguva pane mubvunzo here murume wenyu wazi ururaya ndiye ururaya mwana ndo zviri kutaurwa muda kubvunza kuti chimwe tibva tamupedzera bhoza ava pamwe inini ndinopedza taurai inini chibvunzai inini zvemuda ndaanadzo anza musamirai muri kutongwa ivi taurai kuti wakaromba murume wenyu chikwambo chacho mhepo dzacho dziri kumunetsa ndo dzari kuisa pamwana chimwe anyarara hazi silence means consent ndo kutobvuma mabvunzo kuti udini ambe mururaudzwa kuti imwe hamutauri pamuchiushoperwa imugarai pasi chataura mwadzokoku apa hamutauri ba kuti muda kutsanangurwa kuti twasirapedza nguva imwe hamutauri ba ndati hamusati muchataura iyo ndiri mambo munaona uda kusumudza tumaoko mati uda kuita nharo hautauriba haruda kutaura hautiwo unotaura iwe shamwari apa uwe $5 izvozvizvo kana asitori naizvozvizvo tikutopitika hautauriba ndiri kutaura kuti hautauri uda kuramba uchitaura ndozvidhoma zvawakatora zvoda tiidzira muno vapa hauna uda kuya kuvhiringidza zvinhu iwo tiuda kutobatirwa uri kubuda futi uri muroyi uda kuramba uchiuda kuvharoro shata iwo ndichakutaura kuti taura hana upumwa kani vatotaurirwa kuti muroyi kupumwa utiko muroyi chiremba ataura basa rakanaka pana baba kuzi baba ava haana kuromba haana kuuraya munhu asi zvaakaenda kuita ndezvekuti mukufamba otherwise kuchechi kuda kukura pachechi kana kumabasa saka zvinezvo anofanira kuti azvidzose chete zvinoita kuti zviro zvese zvira zvidii ndopendakana mhanya akudara kuti muri kudaira wani akati ayewa muda kuzwa kuti hatindopedza time saka wane nidekuzoti muzopindaafamba netime ngatisatenderera babhozi tine amwe hatisati tati chichi muri kudeiko madini vautauriba mira ndichakupa nguva wadzokako uchiri mupato iwo chiubigwa iwo spera poko hakuna kuya nendebvuda kuti tikichidziraba mugara basi wakanyarara iwo shata shatapo hauna paa munomunge mwangu unotaura rumba kwako iwo ndichakupa nguva yekutaura kwete paunodaba shatapo taura chichirudi apa chii chimwe chirudiwa apa chii chimwe chirudiwa apa patipedza pane uchine zvokubvunza here apa kupedzei chii chikuda kupedzwa
katatu kasingaperi tenzi. Muri muchengete baba. Zvakanaka tenzi. Regai ndidzoke kwamuri madzimai. Muruzwa. Madzimai hamukapi nemvura yamusina kumwa. Hatuti apachishona. Andika. Hamukapi nemvura yamusina kudini? Yamusina kumwa amai. Indotaure shona pampacho. Nekuti ndiri munhu. Anozobvunza. Mai mubvunzo uyo hamusi mufanira kubvunza. Mazwa. Ndi baba anofanira kubvunza bvunzo uyu. Kwete imi madzimai kuti anona andina kudanga imi. Unopinda Ndanga baba. Anditi. Munene. Zvingarwadza kuti dhiya wangu ungadaro here madzimai kwamunofamba kana kunofamba baba munonga mudini? Musiri kwama. Aiwa ndina kurwadziwa ba. Jesu. Ndaenda ndabvunzire pakuti nhau ine mwana ndiye iri kundirwadza samai. Saka ndosaka ndadina sozvisa kuti chiri kunesa kudenga kwaita masoko amai. Zvikazi ndi baba ekudenga. Ndinokumbirisa nemwoyo waMwari pakati pemadzibaba enyu. Muri kuzwa? Ndati hana kucheke munhu. Mapazandika hana kuuraye munhu. Muri kuzwa? Jesu makanaka Sprite. Mucheka wangu yamai ndikaumwesa uyu. Ndikaumwesa uyu. Ndikamupa madzimai uyu. Mukati kuti upa kwenda kuitira nyoka unoita uyu. Muruzwa? Ndikupe mcheka uyu. Ndikupe madzimai ndinoona kumura kumba kwenyu mukati kuti ushoite nyoka unoita uyu. Muruzwa? Ndozvo zvamakubira pampandini pendiri. Atitika Jesu makanaka Sprite. Baba kudenga anoti baba wenyu munoti murume wenyu. Jesu makanaka Sprite. Kudenga kwaanoti vakasvike pavakasvika kude chiremerera mazwai mukati mekurama asi akaende kupuwa munamato wakashinja kuita chinhu chechirume chikwambo mazwa chaakude mukadzi akude kunyenga chonyenge mwana wake. Kudenga kuita masoko amai. Mwana wenyu unorapika, muri kuzwa? Nekuti hasi munhu wakafa tu wakaiswe paari. Kudai ari muti achoda kuoripa kumhatso kwake kwakuti kwaakaurudzi rwake. Muri kuzwa? Ichi chakaenda kotorwa. Mazwa madzimai. Chakatuka chiri pamutero wematombo. Muri kuzwa? Chapinda umusha chakusha chado kunyenga kuti imi munonyenga nawo mukati memhatso. Jesu Sprite. Munoregera nawo basoro. Aiwa ndoze anochina mubvundo here ayo hatisingautouzwavakoba madzimai kudenga kunodiwe chokwadi ndikotone kupona. Murikuzwa? Kudenga kunodiwe chini? Kunodiwe chokwadi. Herisha makanaka Sprite. Baba ndokudzoka pamuri. Antika makarona muri mukomana musikana ndi happy ya Sprite. Baba kudenga anoti baba panguva yenye kutanga kuti masvika pakuonana Sprite. Oba makalopinde kupinda mumhatso. Maswa. Baba. Maona na mukomana musikana maswa. Panguva yenye kuti matanga kusangana. Antika makando pinda. Yo tsato dudu taure banda tishata baba nacho chataura banyarara yo chinotaura ndaura kuno. Baba. Baba. Nguwa yenye mataka kuonana mukomana musikana antika. Kuonana nokuzonda njani? Panguva yenye kuti kutange kunyengana baba makapinda kundopinda. Baba akapinda kupinda nekuti pakavagara pachidini pechihambiwa pechipiti. Iwe nyaya ripoke kuti kazi wakangasi mhandara ba. Wakambora iriwo. Ndiwo wakambora. Iwe ndiwo wakambora. Wakagara chinoyengwa kana zvinhu zvacho izvozvi. Wakuzwa chone. Ramba ndizvo. Wakaona kanyi. Wakambvunza iriwo. Wozobvunza lakini. Thank you very much. Mapera zvimwe zvacho tichapedzisira takubvunzana zvimwe zviro zvina ende nyaya yataura muno mhanje kubvunzana waZimbabwe taida kuziva kuti uri kuvhiringidza mwana wandiani hino zvabuda baba acho ndo ari kuroya ndo ari kunyenga in short baba ari kunyenga mwana finish Tichka
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora tete.